Thomas Makion akatozoita zvekubuditsa bhodhoro apo Shakata anga atosumudzwa nevanhu kudhara vamukanda pastage. Thomas Makion anga ari munhu wekuti anga asingamiriri kuti vanhu vaite zvavanoda naye. Maybe probably because aitya kuti some of his belongings anobiwa. Muna 1994 Leonard Shakata vachangobuditsa song inonzi Mugove vakahayiwa kuti vave vazoridza kwaMutare uko. Vakaenda ikoko vasati vakuziva kuti nziyo yavo yanga yatove nemukurumbira unonetsa munyika yeZimbabwe, ende vakasingambofungidziri kuti nziyo iyi yakuzikanwa kusvika kwese kuna Mutare. Asi vakazoshamisika pavakasvika pavenue vakutoona mafans akutoita zvekubvubvirana, ende apo ndo pakazosumudzwa Leonard Shakata vakakandwa pastage zvikanzi chitotiimbira, ende vakuda kunobata Thomas Makion. Thomas Makion ndo paakazobuditsa bhodhoro akatanga kutyikidzira mafans. Vachisvika kuSakubva Stadium muna 94, Leonard Shakata naThomas Makion vakanga vambobuditsa dzimwe nziyo dzainetsa fani muZimbabwe, asi vanga vasati vave nemukurumbira wavakazowana panguva yavakabuditsa Mugove. Ende panguva iyoyoyo Leonard Shakata panga pane mazita aive makuru panguva iyo vakaita sana Thomas Mapfumo vainetsa, vakaita sana Oliver Mutukudzi vainetsa, vana Dembo vanga vagara vachingonetsa, especially Dembo chitengetanga chiri kupisa panguva iyoyo, vana Chibadura vainetsa panguva iyoyo. So vana Shakata vakanga vasingazivi kuti vave nemukurumbira wakawanda kudaro pakabuda Mugove. Ende pavakasvika kuSakubva Stadium vakashamisika vachiona mafans achizara achitenderera pamota yavo, achiratidza kuti vari kuvafarira zvemhando yepamusoro-soro. Ende ipapo ndo pavakatanga kuziva kuti aiwa, isusu tinodiwa nevanhu zvemhando yepamusoro-soro, ende mbiri yedu yatekeshera neZimbabwe yese. Kuma-90s uko ndo kwakafomiwa Maungwe Brothers. Maungwe Brothers semaziviro enyu munoziva kuti yanga iri bhendi rairidzwa namukoma Leonard Shakata uyezve nemuzukuru wavo Thomas Makion. Ava vakasangana apo Leonard Shakata aizikanwa kuti ndiye aive the lead composer, ndiye aikwanisa kunyora nziyo, and uyu Thomas Makion ainyanyozikanwa nenyaya yekutamba, ende kutamba kwaita Thomas Makion kwaita sekunge ari kuteedzera Michael Jackson but achizosanganisa nemadance moves emuno muZimbabwe. But again Thomas Makion naLeonard Shakata vakagara vafoma Maungwe Brothers, asi pavaireleasa maalbums avo vaireleasa sekuti inonzi Thomas Makion and Maungwe Brothers, then imwe album inobuda inenge yakanzi Leonard Shakata and Maungwe Brothers. Vaireleasa masolo albums probably because according to one of the articles dzandakaverenga zvanzi vaLeonard Shakata vakanga vagara vachiziva kuti one way or the other somehow band iri richazoseparata somehow. And vaLeonard Shakata pavakazonzwa kuti Thomas Makion akanga achipractice some of his new songs nerimwewo band, ipapo vaLeonard Shakata ndo pavakazodecide kuti aiwa, isusu seMaungwe Brothers regai tichiseparata, umwe oenda kwake. But tisati tasvika ikoko tichazombotaura nenhoroondo yekunetsa kwakaita song inonzi Mugove yakanetsa ende nanhasi ichiri kunetsa, and some of these lyrics ari panziyo yemugove iyi achirelevant even by now. Tikada kutarisisa some of the situations ari kuitika right now muZimbabwe achiri relevant kune song yakaprofesaiwa neMaungwe Brothers mugore ra1994. Tambotaura nezveincident yakaitika kuSakubva Stadium, but tinodzoka futi paimwe incident yakaitika vari muzvishavane umu pavakabuditsa iyo nziyo yemugove again. Tiri kunyanya kutaura nezvenziyo yekunetsa kwakaita nziyo yemugove, and tiri kutarisa kuti hanzi pavakaenda futi kuzvishavane kuMandara Stadium, hanzi vakasvika paipai vakapinda mwemwe, but and the venue was small, and when the venue kana iri small mafans akawandisa munoziva chinoitika, vanhu vese vaida kuona superstar yainetsa madays wawo, and hanzi vanhu vakazopedzisira vatozopaza stadium. Asi vapaza stadium yeye vana Leonard Shakata havana kumira kuperforma, vakaramba vachiperforma, and hanzi muground mo makazara zvisingaite, and mazara ndo zvakazopawo pfungwa vana Leonard Shakata yekuti next time kana takuita show tino engage the services of ZRP instead yekuengage private services kana private vanonzi mamonya vaivai. Ipapo vanga vakutoengage ZRP kuti inge ichiita take care of the security yemavenues avanenge vachiperformera. Kubva pakavambwa Maungwe Brothers, Leonard Shakata naThomas Makion vakanga vari vanhu vane matarenda
asi payakavambo vamaungwe brothers Thomas Makion naLeonard Shakata vakanga vasina magitari avo ende vaikwanisa kumbopiwawo assistance neThe Maxis Brothers. Munoziva Maxis Brothers vanga vari vana Chimbetu, vaiwanawo assistance from Haka Sounds, vaiwanawo assistance from Real Sounds. Apo pavaimboridza pahotera inozivikanwa kuti yakabatsira vaimbi vakawandisa vemuno muZimbabwe kuti vasumukire pahotera iyo mushandira pamwe hotel. Iyo ndiyo inova hotel yatinoziva tese kuti yakasimudza vaimbi vakawanda ende yakabetseredza kushepa the existence yesunguro yatakuteerera mazuva ano. Ende tikada kutarisisa panguva iyoyoyo tikada kuita fast forward maybe after performwa Maungwe Brothers iyoyoyo tikada kutarisa kuna 1991, Shakata was one of the few people, Maungwe Brothers, kuchuziwa kuti vanoita tour ku UK and they had to spend almost a month variko ikoko ku UK vachiperforma. But as a band raive diki kudaro zvinoratidza kuti future yavo even pakazonobuda mugove yanga yagara iri brighter, zvekuratidza kuti vanhu ava vanga vagara vachiratidza kuti vanhu vachazoita mukurumbira wakanyanyisa munyika yeZimbabwe. Tichazonyatsobata nhoroondo yemukurumbira waThomas Makion nemukurumbira waLeonard Shakata zvakaseparata, asi tinoona kuti pakazopesana Leonard Shakata naThomas Makion zvekushandidzana seband, asi vanhu ava havana kuzomborega kubatsirana sefamily sekuti vanhu vanga vagara vari related kubva nakare nakare ende vanhu vakatokura vese vakakura vachizivana. And even pakutanga mumhanzi uku tinoziva kuti vaLeonard Shakata vaive engineer and he is an engineer by profession, and patime iyoyo yavakatanga band vaLeonard Shakata vaitove kucollege vachidzidzira nezveengineering. And tikada kutarisisa even Thomas Makion patime iyoyo pavakasangana vachiti ngatigadzirei band rinoenderera mberi richifadza nyika yeZimbabwe, tinoona kuti vanhu vakanga vawirirana zvisingaiti. Ende tikada kutarisisa even condition yanga iripo pakuzoparadzana kweband even pakatanga kupfumwa band, vaLeonard Shakata vanoti izvoni vakanga vawirirana kubva kudhara kuti munhu achatanga kuda kubuda muband achasiya zvese band racho nemainstruments acho achazisiya zvese muband imomo iye achienda kunotanga zvake. Ende vaLeonard Shakata pavakangonzwa kuti aiwa Thomas Makion ari kupractice nevamwe vanhu, vaShakata vakabva vatongopeka mabhegi avo vakaudza Thomas Makion kuti aiwa ini chirega ndinotangawo zvangu iwe uchienderera mberi nezvakowo. Ende vakabva vasiya band rese, zita reband vachisiya nezvese, magitari ikokoko vachienderera mberi vachizonotanga ravo band ratinoziva rakazotipa mimhanzo yakawanda ende yatiri kufarirana nhasi rine Zora Music.